Ndinokudokesai mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva rochiguminoina mwedzi uno wachiwabvum. Ipapa nyaya yedokerera iripo kwaino Herald wanhu waye wakanzi wagoba mangoda kunhandare Harare yondege iya. Zvaakuburika ipapa kuti akanga atenga mangoda yacho akatenga aribe kana kuenda zviri pamutemo zvinoitiwa kuti vanhu vese vapinde zvomatenda. Unobva watoona kuti panga paita chanja chopfeni. Iyo ndosaka vari kuramba vachishingirira kuti ndisuba takatora mangodayo hino kuti mbani. Unobva waona kuti pakashanda chanja chopfeni. Ipapa apa munhu achiri kundonzi Nanyasi ndiye ari kutenga mangodayo kubva kukambaniyo Angel. Pano nyaya regai tigoona kuti zvinenge zvichiteera sei. Kwaye munhu uyu ndiPaulo Perisico. Dare romakurukota amunangarwa Nyasi raburika ari kureketa iro kutoti kwai GMB ndorinotubaga tushoma shoma chokudya chese chainacho chinokurema matani zviuru 423 423,000 tons pachirungu. Apa nyika yese kwai ipapa yatonzi vachagotenga chimwe chibahwe chinosvika zviuru 450 matani 450,000 tons pachirungu. Izvo kwai zvabvumirwa kuti womakambani akazvimira ega niwo agotenge kubva izvezvi kusvikira gore riri kuuya mwedzi waKurume. Regai tigoona kuti zvichateera sei papa. Ipapa makurukota amunangarwa ari kureketa kuti zvinhu zvibeumira zvisvinu. Paipapa vanhu vanotosvika zvikamu 50 51% pachirungu, kana kuti vanhu vanoita mamirioni manomwe anozviuru 7.7 million people pachirungu. Wachada chokudya. Chiri kunyanya kuhwadza kwai pamusoro powanhu mamirioni manomwe iwawo kuno wana vari kuenda kuchikoro mamirioni 4 chidimbu 4.5 million wapwere. Kwai wachange vari kuda chokudya kuzvikoroko zvekuti idina yawe pakaita kunyangariwa kana yawe wakasatopindira. Kwendo huno kune vanogwa munziramo vachitekaira kuenda kuchikoro nonzara. IEC yokuSouth Africa yagoburika iri kureketa kutoti kurekai henyu kusha tiribe kupa ZANU-PF mvumo yokuti iuye koita zvokumema kana kuringa sarudzo munyika medu muno. Asi wanhu ndofunga chawakatadza kuziva kuti ZANU-PF iri kubatsira ANC kuti iite zvosarudzo kuti ZANU-PF yakanzi igouya koringa nokumema sarudzo. Ipapo vanhu vari kutadza kunyatsopabata zvezvino. Regai tione kuti zvinoperera papi, asi tinenge takandoringa. Kana muri kuda kuziva kuti Ziggy uyu akareketiwa namushaya wanhu anenge ari kuenda chere kwete aribe kaari kuenda. Kana muri kuda kuona kuti ari kugosenza zvisvinu chere agoringitsai musenzere waari kuita izvezvi kureketa kuno. Mbani ati aboya mari inoita 20 mazigi paribe kana mubodzi. Apa hurumende iri kutoramba yakatsika madziro kuti tikuzvimugwa kuti imimi muri kuda kuti tibhadharise mapasipoti nomariyo mazigi, asi tiri kuda kubhadharisa mari pasipoti nomariyo mazigi. Kwai nokuti takanyorera pasi nokambani iri kutibatsira kunhadzira mapasipoti kuti tichawabhadhara nomayusa. Kuno kana muri kuti tinomayusa akakwana anokwanirana nomazigi ese atiri kuburitsa, waipai kaa vanhu mayusa yacho, ipai vanhu bvumai kaa kutora mazigiyo mugoendesa kaa mayusa zvamuri kuti munazvo. Zvino zvakuratidzai pachena kutotanika pachena chaiko kuti apa pari kundosikinyiwa tukono. Vanhu vari kuita mutsepwede zvavo yokukanya matope apa mvura paribe.
Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei. Nyika yese takutoipa uchenjeri izvezvi kureketa kuno kuti ngainhadzirire hayo kuti magetsi achamboita kuenda kusvinu chaiko, nokutoti kana zviri kuitika zviri kureketeka ipapa chiri chokwadi kuti waka kumanhize waye weDinson waakuda kutanda izvezvi kubatidza gwenya rawo. Moziva kuti magetsi akienda nokutoti iwo pawakawaka ipapo magetsi anenge achiita kuita kumwetwa kumwiwa chaiko kusvinu. Chinodhonza magetsi chinhu chiya wakomana kuno, kana nomudhonzero wachinoita magetsi maziva kuti paita kunyangara. Dai wanga wakaita kare kaiti kunoenda nomarasha zvoita nomarasha taiti peno zvinoita nani. Kuno apa paribe chizvino apa rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei, nokutoti magetsi iyo ndo yavari kuda chaiwo ende kana wabatidza ipapo chinodzimiwa pakaya chinoramba chindoenda nokuenda upenyu hwese kusvikira chazodzimiwa zvokunzi chapfa. Warume pakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti zvinombopera sei. Mapurisa izvezvi atanda kuzviitawo mapositori. Kwaiti toda kubata vanhu mushikashika takutopfekera kunge mapositori, nokuti mapositori anondonzewo vanhu vasvinu kuno ipapa wakutonzi kwai wakutoita somapositori kuti wakone kupinda mudzimotika wobva wati takusunga. Motika yemushikashika idina yawo vamwe wachavhiringidziwa imomo. Rekai hedu tirambe takazoringa kuti inoperera kupi, asi ndiko bakuita kusvinu kwacho ikoko. Zuva ramangwana Jobhosikara anenge aripo kunzvimbo yeGeneva kuSwitzerland, kwaanenge ari pamuzindawo United Nations. Akadanidziwa ipapo kuti azorekete zvishoma nonyaya yokodzero dzowanhu pokare zvakadandando. Rekai tigoringa kuona kuti anenge achiti kudini chakunyepai kana areketa, kuti anenge areketa apapi nokuti kudini ipapo. Misangano yokutwa pfungwa dzevanhu panyaya yePVO bill kwairi kuenderera mberi nyika yese. Tichazoona kuti zvinenge zvitekara sei. Kwedu kuno wati wabudisa baa kuti wari kuuya chere kana kuti wari kudini, tinenge tichikunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika kuti wachaenda kupi nokupi. Broadcasting Authority of Zimbabwe BAZ pokare novamwe kwaiwa kutanda izvezvi kutengesa madhekodha kamu madhora 25 $25 pachirungu, kuti kwai vanhu vanoda hawo goboya zvivhitivhitika zviri kuuya zvinana 3K zvese zvomuZimbabwe zvese kwai zvinenge zviri kuburika ipapo mahara. Kwai ndo zvaakiita kuti nyika dzibudirire izvozvo. Rekai tigoona kuti vanenge vachizviita sei. Wamunangarwa kwai wagopa Zimbabwe Cricket mvumo yokuti wake nhandare yokutambira mutambo wekiriketi kuVictoria Falls. Kwai unofanira kunge uchigara vanhu vanosvika zviuru 10 chaizvo, 10,000 capacity pachirungu. Rekai tione ipapa kuti zvinombopera sei. Vanhu vazhinji wadokerera vari kurwadziwa nokutoti paribe kana chimwe chinhu chinomboitikawo kuratidza kuti nyika yedu iri kubudirira kana kuti ino mari yokuti zviitike. Kutadza chaiko kwawakaita kunhadzirisa nhandare yorufaro kana iyo yoNational Sports zvinoita zvakadandando. Pahino mabiuja kuti zvichakoneka chere kana kuti kunenge kundori makuita kwavanhu vanomanya kutsamuka mwamu. Kai tichiringadziriketika pasi rese. KuSouth Africa vanhu vari kuvhiringika, vari kusaya kuziva kuti iyo NHI bill iri kusainiwa kuita mutemo zuva ramangwana ichange yakamira sei, pokare kuti ichatanda kusenza rini, pokare kuti zvii zvainenge ichikodzera kuita, pokare nokubatsira vanhu kuti vaite. Paribe zvatiri kuziva pari zvino, asi ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Tinenge tichikunyepai. Kwai Stevie Wonder apuwa uremekedzo hwokuita chizvahwa chokunyika yoGhana. Tikumurera manja tichimukomborera tichitiyewo kuita kwache kunosimudzira nyika iyi kwaoneiwa kureketa kuno.
toramba tichimurwera manja tichiti makorokoto. Tikaenda kunyika yewaisraeri kuTel Aviv kwaizvezvi kuno muzinda wemasoja ikweyo unonzi Tel Hashoma. Waita kugodhoma mwoto chaiwo, hino kuti wabhombiwa chere kana kuti zvadini, asi palibe chasara ipapo, paita kutsva chaiko kuzvinhu. Woku Australia vari kureketa kutoti izvezvi gore rino vari kutoona kutoti vari kusara nemari yakawanditsa kupfuura mari yavagoda kuseenzesa inosvika mabhiriyoni mapfumbamo. Warume dai wandoti kakuirawo kabhiriyoni kabudzi zvako tiite zvezvinu ino kuno nokutoti tikaboya kabhiriyoni kabudzi totodedzera kutoti mutokoita kutodawo kutoti toite kusimba chaiko kuzvinu, totenga dzimba, todidi, toisa magetsi, tobva tatino mvura ipapo, zvibhorani zvese tinenge tichibva tandoita kuti zvibudirire zviite zvisvinu. Vanorima mapuno yavo tobva tati tokuwakiraipo kuti musvinise mapuno muchiuya kotengesa ipapo. Zvinenge zvaita zvisvinu. Kuno njedu pamariyo tinoramba chindohwewa rute mabuja zvakaita kuoma chaiwo, asi tinondoti zvavo pari zvino kweduno tichazoonawo pazvinenge zvasvika. Apa kuAmerica izvezvi kwaita Biden areketa kutoti motika dziri kubva kunyika yeChina dzakuhwadza takutodzita kuti dzibhadhare mariyo mutero inoita 100 chairo kubva mu100, 100% pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Zvizhinji zvaaita nyasi zviri kuita kuti zvinhu zviri kubva kuChina zvidhure kudarika zvimwe muAmerica. Wanhu wekuPakistan nyasi wafara paburika kuti Imran Khan kwaiwa aribe kana zvinhu zvaainazvo kunze kwenyika yacheyo. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera papi, ticharamba takaringa. Nyasi kumwe kuita kunoita kuti tirambe tichindoti kungura isu kuti chikara rakatiseka idi, asi rekai tione kuti zvinoperera papi. Ipapa kambani yondege yoEmirates kwaipapa iri kugopawo basa wayo mari yobhonasi mabuja yakaenzana nemari yavanotambira mwedzi 5. Ukaona zvadaro ibva waziva kuti zvanaka. Idi wabi yedu zvavo vanoramba vachindopfuurira mberi nokuti watu zvinu. Tiri papo rekai tigumire pano, ndini wenyu Mhanduwe Onhau.